kusvika mawiri obva achizouya vakauya wakasvika obva apisa zvinhu wakapisa hembe dzake dzese dzandaigara nadzo abva apisa nedzimwe dzangu. Saka wakati ndichadzoka, handisi kuziva kuti paanodzoka apa ndakangogara semunhu kuti urundifungire inoti waizungunuza nemba. Ndakamboenda kwana baba ake handina kuona action yaakatora. Saka ndakangogarawo semunhu ndinogara namama angu. Mama angu anotorwara wakabatwa cancer. Haoni. Ndandoenda ini ndiri mukunda wakwamukangeni. Ndiri muzukuru waJohn Murewa. Muzukuru waJohn Murewa. Ndakarorwa apo pamukosha apo. Ndiri muroro waTimothy. Chirunesa nechekuti murume wakauya sekuru. Paanogara kwana Rusape uko. Wakauya akapisa hembe dzake, akapisa nedzimwe dzangu. Wakambopisa kuti zvimweni mumashuru. Iyo unongoti iwo ibva baba vangu akaisa message ari mufoni mangu akawanda. Ini ndakarorwa ipo papo. Ndiye ndikabara ana 2 akomana ese. Saka handichazivi noti wakati ndichadzoka. Paanouya handichazivi, ndakangogara ndatoti ndigare ndataura. Abereki angu ndakambaudza akati iwo unondogara wakazongozisawo changamire tichazouya kuitira chamangwana. Noti wako yachiita noise pamba. Karoti ndinouraya munhu ndomupwanya. Hapana. Wakati zoni iwoyo unoenda kumba kwenyu wega. Enda kumba kwenyu wega. Ana anaenda kuchikoro haatombotumiri kana school yacho kana chikafu. Wanga nefavorite asinga unongoya chingoita mhiri joka pamba. So wakati ndichadzoka. Nekuti paakauya wakatoitorana ana zvaashandi kamweni kanosvitsa pesi nedunoya. Mutema utendi batimi unowana. Mutema utendi kuti unowana. Mwana atotwani kunoza atohuba. Temo uripo. Endeni madini. Mas os velhos que eu dei ainda é uma coisa boa. Abana ngote zengare nangotara kuitira chamangwana. Munhu unongogona kuyaga kuphanya. Bakabana kabisa. Quando dizem que é